Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Ricky Fire atengerwa mota netimu yevarakashi Zanupf. Munongoziva mega kuti Ricky Fire akatukwa akanyombwa nevanhu paakaonekwa ari kupati yeZanupf, asi Zanupf yadedzera kuti wakangobvuma kupusiswa nesu tinokuitira zvese. Saka Ricky Fire akabvuma kupusiswa akatengerwa VW Polo. Riri kumupengesa VW racho riripo pasocial media nevidhiyo asinganzwisisika achifara zvisingaite. Munongoziva mega Ricky Fire paakatukwa nevanhu akadedzera kuti kupati yachamisa triple C vanga vasina basa kuti ndiri kudya kana kuti handisi kudya. Ndozvandakatiza, ndozvakataurwa naRicky Fire. Aidedzera kuti ndaifa nenzara yendiuraya, hapana munhu anga ari concerned neni, apa ndine mhuri. Saka paakojambira kutriple C kabva yazvibvuma ikabva yaedzera kuti mufana wabvuma kupusiswa takuitira. Ndozviya zvinopota zvitaurwa naPangana achiti bvuma kupusa. Vamwe vanhu havabvumi kupusiswa. Mukatarisa Holy 10 akabvumawo naye kupusiswa. Mukatarisa Holy 10 tichitaura kudai naye ari kufarawo nerakewo Range Rover raatengerwawo futi netimu yevarakashi. So ndonyaya iripo zvine zvichinzana naHoly 10, if you can't beat them join them. Munongochiziva chirungu ndozvinotaurwa. Asi vazukuru vambuya nehanda vadedzera kuti we can't join team yevarakashi, we can't join team inotitambudza, we can't join team inoba ichidya yega. Hapana zvavari kuita, there is no development, so we can't join this team yauri kutaura nezvayo. So I don't know guys to know kudini zvaitika, asi Ricky Fire is very happy and very excited. Thank you so much guys. Imimi ndimungangotiudzawo comment down below mutiudze kuti munoti kudii, because Ricky Fire panga ari kutriple C anambobvira atenga mota aidedzera kuti ndaifa nenzara, ndaiurayiwa nenzara, asi pangojambira kuti timu yevarakashi hoyo atotengerwa mota.